Isitangati kumkuwa ngazongona. Kana baba na amai wakuru wanapaya bakazara varume warumanga pabva shedzera uchitodzo watofamba wako shedzera ndaona mazabu mahombe kai pamwe nyanza perera kupi chikoro chichaka nikuse musha ndiki munditero zvakutaura wapata risipesana kana uchida news dziri up to date wangu Bahasha TV ndo the best entertainment reti kubva kumarutivi mana ese muZimbabwe Bahasha TV, nyaya sezvadziri. Muroyi. Muzero. Jeno. Muroora. Akaita sei. Muroora uyo akandirova. Akanditi ndiri Muroyi. Ndine nyengerezi. Ndipfeka hembe. Makabata vana vanorwara vachanorwara. Nyengerezi. Ndiyo. Nyengerezi kupfeka hembe dzake dzakashaya. Muroyi mururara nemwana wenyu. Mururara naye. Saka ndima nditadzisa kuti atore stand yekuti abve pano. Pamba peri pano. Saka muri kumita murume. Muroyi kushedza vakashedzera akabata munhu akasimudza maoko. Uyamuone chimuroyi chiri muno. Uyamuone chimuroyi mapureti angu akapukanya makoti angu akapukanya akaenda kuisa mutoireti. Ndopa vakati aiwa izvi zvokurohwa kwamaitwawo imi michienda kupolisi. Munomhanya kupolisi kuti vanokuitai sei. Ndopa ndakaenda kunomhanya kupolisi. Polisi yakati mimi muri kudei ikati aiwa inini Muroora iyeyo kana achidanana nomurume wake ngaabve pamba pangu ndisare ndirwani ndichiri kadzini. Ngaabve pamba pangu vaende zvavo kunovaka stendi yauya vati daiwa takapuwa stendi yedu nasabu. Ehe. Anga kawanda sherufu yesu. Sherufu yesu? Yes, sherufu yesu ndishi kana mukauya madishi yangu ariko yakafundika. Sabu mwana wapesi? Na mapeti wenda dzoti waisuka. Taisuka mapeti. Andiziyo kana waisuka sherufu yesu bati. Ndakaona mapeti akasara pamusoro. Ngombe yakanoiswa mutoireti chakamira. Handina umaona asi akaenda dhishi akatadza kukwana ndakaiona. Akangofanya robva rasiwa. Hapana masipuni. Aiwa masipuni akasara sipuni yangu yandobikisa muriwo yakasara ndakadaisuka. Naibo. Yamaingiza muriwo. Nini mapuresa akanotishanga masari shandisa zvaka kana. Yataidyira yese iwana. Lokuita kukolekta mabati ese kusheni. Aiwa yataidyira. Masvikadzirisa. Muroora. Mainani. Iyo kai. Munoguma musha. Asi zvokuti ndakafanya zvakawanda kuita. Munoguma musha. Musha ndokuita. Inoita sei. Ndakafanya makuti matatu nemandido matatu. Hausakadei. Vakanditugu. Maporesa ndaritaitesi ndichigara navo. Vanondipomera kuvhure kutanidza nemurume stendi yavo. Murume ndanetsa naye stendi yaroba wangu mandapandweni. Iwo nditi uvhure zvakastendi yangu patokuveni. Koshinasina kuveni. Unoona Umwe chete. mapeti. Hapana zvimwe zvakazoitika mapureti amakakwana. Zvavataura panonokudzavataura. Kochidzina ndakakana. Pane sezvataura mataura nyimba kuti zvino. Vati sheriff yes. Aisi sheriff yes. Hello Zimbabwe, Makadini. Tauya isuve burning issues herbal health clinic tinobatsira ma problems epabonde. So tine drink redu ratinaro iri rinonzi Power Tools energy drink. Power Tools energy drink inonwiwa nababa kana mama, munhu wese anonwa. Inobatsira 1 low sperm count, 2 erectile dysfunction,
premature ne long lasting. So kana munhu ukanwa drink rako iri rinonidza 3 hours kuti riite active msystem mako, then after ipapo unokwanisa zvako kupinda muground wotamba bhora rachona rese musystem mako. Iyo drink rinogaramo 3 to 4 days richishanda ririmo. So tenga power tools yako nhasi inoita only $1 chete kadringi kanonaka aka. Power Tool Herbal Energy Drink for that long-lasting energy. Proudly brought to you by Burning Issues Herbal Healthy Clinic. Hazina basa kuti hazina kurova munhu munhu zvakachidini haisi mhosve tese murume murume mushuku siya imiviri mushwakonokupi handiri muzambira Mozambique was a home. Origin is a mark of what I mean. It's not a perception. And I'm going to say, I'm going to chef Mushish. One of my chef Mushish, the Zambada, Mufis. You want to do the clean here. But I share it with the this is a long time of life. That's saying Bamus is going to help with, but that's it. Need them to take it. To come in the phone. Bamus are here, that's saying. That's here when I'm going to get you a shot. Issues are what's like that in this one. That's why they should drop it somehow. You don't know me, and we are made genuine. Huh? You don't get something you want more than one understand. Network. You do it. Makati china kunawo kunawo ni akauya msachike zvini kana makati achupari chiri kuti muira nemurora musha kai nometa kuti nyango makaita muroyi unduzo wa kwenye kuti kupara mu ndizvo ndozvo ndi chipatizi na test kuna ave munazinishi kuna muroyi akauya ndio vanhu vese uyai Ndikati inini mhuri yangu irikurega kuuya mumba gainditese ndinzwo kuti zvinorevei ndopaakauya kunapindai ndopanapinda ndikanzi ini amai baba wenyu ndakatora mushonga wowerake wavakazokuita imi mwega saka muchida jambo kamunyamara munaro saka muchibonzi muroyi baba wenyu kumusha kwangu wandikazara ndokutaura kukaenda gona ndikadaiwa kana zvinizvo ndibvisei ndochavakaona vakanzikabviswa sabo mamuri yakuti oneri ndizvo ndakakuti chimbiyo zvitsatsambai kuna vari ndakati munyikamira adhesi ndakati ndamikamira adhesi hatizviye zvitinere kuti atibirike imakati
Ayo sistema cha muziki. Sasa muziki maroni. Alright. Awa mega kazi. Ndikakuti ndodama minutes. Kama 1. Inandi mfalezo kunyepo. Ndishingopa ndainge singatonyanyowanika panguva zvaitika nekufamba nokuamba mabasa. Ndakambonzwa kuti vabatirwa nagona vakaripa mbudzi mbiri. So ndozvinhu zvandikamboziva, ndozvandikamboona umbuto kuti vabati vakaipiswa mbudzi 2. Mukadzi wavo wakachokutaura wakudambudziko romupamana vanoona ambuya vari kuti ndozvakaaa but mambo tichitaura naye mukadzi uyu aiwa andisitosunungura iwosati ini nekutonganyaya uyu ane akatadza kuti akagara seva kuti amai vavo akaishata kuchitaurira ndinozonaisa nokufamba nekutourirana nokuzopamesi pakavatira zvakawanda ende anomuchavanacho chii waifamba maposteri musacha akazonatsoona chii chakapakata ndini makore emunikizii Kakakudze kuti nyengezi basara izvori. Saka Zakei. Ile pesa sawa ndio sasa ndio shona. Kunyanya kwa. Yato zamani na kukaa. Yakifanya kusambu za zakani zakei. Pera. Anopera. Como muda essa peça? Acho que eu disse mas não vou ter assistir não tudo. Right, o zamani nasi yeye yapenda kutazama uwezi kwani kwanza na sababu tunazungumzia kufunga kutazama ini kufunga kuti panokugara ndikudzvinyiririsa noti mwana anotistende yarobangu amai achiti mwana ndikakazvara istendi yangu mundade wangu asi nyaya inenge yatenga kumwana amai ndozopedzisana nenyaya indosaka ndirodeka ndakapanya kuita community service nemafuta iwo ndikati ndivaripa kubva varamba mafuta izvo zvakapurisa ndakapanya mandiwa matatu mafuta matatu ndakavaripa nembudzi ndikadiwa pambudzi asi zvitozikana paaaaaaasisana asi papoto vakati yakapurisa ndikati nembudzi ndingadiwa Pamairi baba, sana ngori pia. eresa wangwari kuti hembe dzakazoka Taura yame. Wapedza utaura. Tikaita chituko ichi isusu takutonganya pazvibhedhlera zvasakurwapo atiti vachipira nyaya yavo vachibvunza kuti ndizvere zvataurwa namai apa nochavatakuza kana kuhanza hapana kana chavatonyepa zvese zvadonongo dzavashonera kashayo zvototipa papaatenda vatosiya zvimwe akavasvipira mati mati ainge akura zvinoita mombe kana yakabokwa pangoro mafuru yanenge chimhanyaya makobvukobvu yasangana mvura ndomati anga akasvipa nama handisiva kuvanyepera ndakatomubata chidina ichocho kuti vazochikanda ndikatoabata kudai chiedza kuti vabate kudai ndikatoatakanudza vavasvika mati Iwe makore mangani? Mune mangani? 75. Waidzorera ndo. Mbudzo wako. Kazi. Daiwera mai vako. Waidzwa sei? Ndorwadza. Wadi kufunda sakirishe makumbo. Ita wangu kuti
Alright, I'm good. You whoever will be. Zvadaro vakasvikira mateka aviri mushombo ngenda kubata ngokuti ada kuita step tapinde mumba ndobva ndabata bata iwayo musandibate nyama dzangu dzirikurwadza ivava nyama ndobva ndasiya zvinanzito zvandoda kuita ndinoda kuti atinomuromo pana lekshira ndoda kuita ndobva ndishuwa ndavasiya mushombo nge vati vapotsa nechida chotanga chikarova pachidya chechipiri ndobva chapotsa ndakoita kurova pasi zvidinhatu zvakakana pandakanoda kuvabata nzidzo ndoda kupinda mumba ndipakati ayo hapana zvandoda kuita chesiyayo shuwa ndobva ndavasiya ndopa vakadai pachistubhu ndobva vati mati avo puu ndobva vati puu ndobva atete kwati iwe kana newo puwo handimamba vati ndobva vakava majaha ndobva vakatendeuka Muroora ndobva ataisa kuvhireji kudai zvikanzi vhireji mudakona Muroyi here Muroyi ari muno Muroyi mhanya mwana Muroyi handisi kwanyepera ndo mhanya mwana Muroyi vakatendeuka vati 2 steps utafamba Muroyi Muroyi zvekuti matsanambudzira vaiita sovaitaura vari kuratidza kuti vari kushaya kuti wedzira vanganatsogudzikana navo mahana mauti ndanatsotaura kuti vagudzira vanhu vainatsoishaya vakagara Muroyi vakati chimuroyi ndiri kuda pachadzangu pachirore chibhakira pasi dzakatwa nonyengekezi yako waida kuuraya mwana wangu iwewe waida kuuraya mwana wangu akatozoningina nagono kamutadza akatozogonwa nagono akabata zvinhu kuna gona iwewe waida kuuraya mwana wangu akatozomutadza saka nhasi kuda zvinhu zvangu kudambata ndakuda pachadzangu iwe ndinokusumukira machitira zvakawanda atete kukazota muromo kuti huri wakatozotaura naatete ava mushomo ngedadedzwa inini makureta akati katakata vakutotumira mwana mutenga muchedza mino wanga auye ipandikasvika makureta akati katikochii mbona mapoto akakodhemejeka akaponywa madhishi akapidipigwa bvanzi negumbo achibva adhirikira tumwe tumapureti tukangotekenuka ndobva vati kutodai makureta akandwa pai mutoireti ndipandikazwashedza achitikochiko ava ndobva vasiteka nyaya yavo ndobva vatara zvese ava vati aiwa hapana kana chibodzi chavaramba ndobva kutotsimira pamusoro pezvimwe futi kuti vanhu zvakatavaakafuta kutotsitsa maikapinda pavheji revhou misabu vako vabvunza nemo zvikanzi handina muvapomera handisi kuvapomera zvese shuwa ndikuita sei ndikuzvitenga vabva kumapurisa ndobva vapanya imba yavo akatotorwa nasabhuku ava kunzi vagare vakatorwa nouyu murume wavo akasvika bhweska yake abva apwanya bhweska iyoyo kukwira padenga wega kubvisa marata kupedza zvipasibvu ndofuremusiyadzendabisa imba yakaona ipokara totowa kuti ndopamba pano umu ndomatinorarama dai angachinzi akapwanya yava akasvikira yavo akazokava vese zvirinani izvozvi pamba hasi kurara mwana wangu ndambobvunzewo munhu wangu ari kurara musango panoita kubvunza nemama kana nyangwe vamwene chiro chaivo vakanzi vabatirwa chinova chitukise asi chitukise asi kuti tangokona nawo zvezoka chedu nokuti ndogara muchingoo zoenda kwandaita imaonera munogona nemakatenda kuna gona makati pamukundu ini ndinofangoone mambo pindurai dare naike kunzi Muroyi nokunzi hure pamashoko mairi rakakosha chaizvo ripira munoona rakareba amwene vakakuti hure makavati varoi akanye pamazwiwa gopfundo ripi pano mumwe baba apindiri amai muroketse ndibvunze kamusorera ava ndigogo wangu yamai murume wangu saiti ndaamai wavo ndinoera tena nyaya yakatangira kumunhu vanobvavasiya vanetsana nomunhu mwana sekura vanetsana kumunda kwekuyeni ndofunga munda kwako kwaishanda pazviri zvekushanda izvizvi isu takati kumukuwa ndakazongoona waakana baba naamai vakurovana paya pakazara varume amai ava narume vava nditoona amwe nakutobvisa hembe hembe taavakurovana hembe yabvisa chii ndokwandatsana naumwe murume anodzishava tikazosvikawo isusuwo zvirumaamogubanaotamira tamira kudai soda kuti akutaisawo tichiona kuti vanhu vakonetsana nomurume aidzishava amai makakwana here everyday mogara makanyadzisa murume wedu ezvezvioona ita akona mazagurei warume akanga pabva kutoshedzera uchitodzwa wakutofamba wakutoshedzera aona mazambu mahombe kai pamwe nyanza aperera kupi pasvika yamangwana acho kuseni panogara padzidziro akakunzwa kuseni vandamukanavandapekanavadainauromirawo paneisitorevagomana kudai ava maenda kachireza ndikanotora imwe hama yavo vanoti hama yavo dhini tavanavashedza pagoti tikaedza kuvakanzira kuti tione kuti zvizviti vana kunzwisisa zvikanze mapureti ndakanda mutoiteza vaenda kuti nyurakatendera
Ngakaenda kunyuma maplate yake nemuteret mandayakanga. Ini maplate yangu yandisitera. Sikakura kujasei mwana wake nevanorara naye. Kuti abve pastage vakata kutsvaga stage takaiona kana tikapinda saka. Ndiye paya vakunesana kuti vakazoenda kuna mbona vari gari. Ndakavavhura inini pakatodhinda chii. Amunoza panorodhinda kana ndikangomara panotooneka kuti panoda nechii. Mangwana chizoshuwa ndikamuka ndikawaperekedza kuzvula. Wakaramba kuti amai vasunga vakati aini tidaida kuti vapisende. Kwamba vanga ndichada kana chakura nomurume wangu ata kuzoshuwa ndikawaperekedza. Vanokuramba vachizoti Zvakuti vasungwe inini handisi kuda pane mwana anotamba. Ndilongo ndicho ndecheti vasungurike pamba pangu. Mangwana yacheyo ndinoda ngati ndakamira pakona ndikaona vari kutsomana. Amai akabata bhemu. amai Bhemu ravazivhena chinotyisa. Wakasanga bhemu varikudzisha. Ndo pakanara paeza kuti hapa chatendaisana ati manika murume wavo. murume apamberi Kadaro mwana. Zuva rechitatu. Ndini kutopota ndichitoita kukanzira kudya vasikana kuti chakana chikapo zvavari izvozvi zvinotoenda kutoita kuvachichidzira kuti one kuti chikapo. Zuva rechitatu ngandikangobva vaitoti gogo ijaisana. Izvi zvamukuita michero mona muchengeta michero vanochengeta wamakudu wakasiwo sisi wavo. Ndikati onai kungafa imini kava vanochengeterwa navo. Ndambonzwa mbere. Pakaridzwa mbere zvokuti vanhu vakamhanya kuya pagogo vaitokunze pamugogo vanhu nezvaitika. Pane vamwe vari mukomiti vanishanda nasabhuku. Wakatomhanya udiwa pasi. Tikachimende motaisa pamwe wadonhedza mwana. Kana kuti hameno zvaita pamwe wadonhedza mwana akadonha akakuwara. aitsemuje Wachimbochema chibvangu wachikwidza makati achikwidza kuenda pamba pavo panoti makanda sokubva mutaundi. Vakaridza mbere ndofunga zvima-minutes 20 minutes kana ndisingakanga ndisizvikaka. Tabva kudaro tazongoona munhu apa musoro tomarani marata achikwatirwa chikandiwa marata achikwatirwa chikandiwa pavaya paizotoona yamangwana kwangu usiku katikangotiyauregitende totema nezvidhini pamangwana tikazongoona imbe yasara foundation chii musi wacho zvakaitika ndini kaenda unotora sabhuku ndakavatsvaga funga ndakabva nguva yekutsvaga kuti vawane kuti vauye vabatsireti ndonyachai ndokupesana muzi womunhu plus andisei gogo munodei muda kufamba here mburi yenyu ini kunoku kana musingari kuripiswa ini kuripisa ndati kuzodzi kuripisirei zvikuinda kumba kwenyu ndozvanditaita asi kuzwa muda kufamba here muroora evidence kwatiri zvisakakwana muroora handistate kana kunaka guruva kuti zvakawanda zvaita Ini Muroora ndishada pamba aiyo ndikuzviziva ane stage subject nawo tinotaura nomuziva stage nawo ati inini muda kufamba here mutoro kufamba zvouro izvi asi anenge asisi pamba anozuraya nebamba aiwa agogo tiyererera zvino iminganzona bhaibheri ndatoiona kudhara amai avambosungwa vagara uyebe masungwa kuchena mashuro kuti uye magara mune mwana amagara mwana chechi amagarisa masungwa kuda mwana andizvo step yemunhu inokuudza zvavo inokuudza adainiwa haisi mosvo kuzvarwa kuzvarwa zvezviko zvakasiyana ambuya muroora wenyu abvunzwa musati sabvuma mambo vasati vakubvunza kuti munoda kufamba here vati unode chii kuti muroora akakutadzirai hamuna kutaura kufamba baba ndinoda naye handibate paakandibata pacho kuti aiwa mai makakudya mwana we mahembe dzake dziri kungwarirwa nekupfekwa nesumaiyoweya yangu yenyengerezi hondiwo tobatirwa mushimushi asi tichifamba kudaro baba handichada pamba pangu ngaabve zvake pamba kubvira akati nchatokugadzira izvi zvataita zvishoma izvi kutaura izvenyama kana atete vachibvuma kufamba iyo ino kati
hatinindi kuti mukufamba imomo muchiitwa munoora ngadzosere mudziyo ngatonge mudziyo atete avadzosere mudziyo yavo ayo kunini kupisa zvemechipiri kudzora mudziyo ndichazvita unozikambe mitora maslo takaverenga nyaya dzekonoro dzawanda otunga mudziyo kwaenda dairo shaka ndakapera tichitedza niperi yasvika pakubvone kurohwa asi kuti dambudziko avaonti hama yavo neava kumatira kugosa dairo nemurume wangu tivatangira kumunda tinotangira pamba uroyi wamaita ureni uruminya akataura nei uroyi namai uyo ayamongakao uza ayamongakao akataura nei uroyi wamai ake andikubvunze ini zvandotara tungamiri hamuzviziva asi izvi zvinhu zvinotozivaine haisisecret uyo haana kutaura muroko kuna amai vake kana vari kunzi anoziva kuti vanoita uyo handitomchenesa haana kutaura izvo kuna amai vake zomubedhumenya ine ndizvozvo handikazizvamotaura kasi akaudzera amai ayo kurauri akambokudzeri namai masinozotaura namai imuzvari wacho ina ndingafungure zvandakaona zviri muchamanidzi kuti zvakanzi zvakati zvakati ikoko handifungure wesa time amai ava vane mental case chaivo bcause kana uri munhu womumusha ziya zvinokugarisa mumusha ziya zvinokuchengetedza vana vako ava amai havasi kuziva zvekutaura zvinotaura mazvinzwa that uyo akambonongedzera here amai vake ndobvunzo wangu mavanongedzana nani nemimba kangani zvarimwechete wakasvipira mati zvirwere makambotora zvitunha mamochari unotora chimwe chitunha chekunhuhwa matuna awana kwaana awana kusvipira amai unoziva kuti wakasvipa chitunha azviperi unogara uri munokusvipa makazviona kuti kusvipira munhu azvara murume wako wakuti murume wako 75 year old itasakunyika bcauseminansinyarota seve wakazvona unovana vangani nemurume vangani wakabviri wakungauri murume wakungauri vevanaikana zvinenge zvei unobva wasviba kwakati kusviba pakuti akairokwairoi wakaenda usotora mazwi hazina kuiti inini gogo kuwesa kwakutora famba nokuti musaiboga inoenda kuti muri pegogo vangu mberi kuputsa musha munyika mberi kana kupisa imba kana kuguva kuenda moto hapana asingazivi amuziva kuti mhosva mombe nembuzi kuputsa musha mombe nembuzi wakupona kubvisa raiti munhu yokuwana shelter kuputsa mandakaita ndikaenda kuna sabhukari akati inini nekomutsvagei kwekudara saka nyaya makapusirei chikwacho chichada ndiputse musha ndinzvimbo nditaura zvanditaura vafanira nechipesana kuputsa vanoita musha ndine zvinhu zvandakutora chinovasovachiona pachiyai ndokuira nokuveka ndiko inini ndikutume mhosva
I'm sorry, man. Murumo itaitarisira isu police yedu tinoti atipe mukadzi stage. Murume uyu anobva requesta stage kugare kupi. Amunaya akauya achiti sabhuku ndadzingidzwa nebhemba kuti mundipe stage. Takati no, hatikwanise kupa stage nepressure. Asingakwanisi kutsvagira tokuisa papi. Kana takuwana patokuisa zvinotora nguva tienda kunerochi. Panguva tichikutsvagira tsvaga pokugara. Mune problem here mwana wedu. Hamuna. Arikugara musango. Arikutiza bhemba rakuziwa. Ene musaina amai. Ikambilirika pamba kanzi kachi. Kachoro. Akakati sipuchoro. Pamba uyu. Pale kambilirika lo baba zuwa baba. Une chikumba kwa wewe. Abarisha ninacho. Ndito tumite list ya mnaina mso 15. Yezvinhu zvakaputwa nemukadzi wako. Anditi. Kukumuna list yenyu musanyepe. Munya list yenyu uya kwa kuzibhadhara. Kusvika mwedzi wako kuchibva kwa wapi kwa Auzigwe. Mwana wako wazara unotogara musha. Kanti yake. Asipapo wakati yakafundisa ndikati Matiko akabva nazvo aiwa handi ya baba nirego iwe zvakati kwa kuberesha zvimwe zvichakabva nazvo kushoro paka ngezvangu sasa ndikubarika kana kanonyeba toda kutaurira chivanhu inonzisiona naika hakuna chinobviswa nouyu chaakabva nacho musha kwake achikupa imini hakusi kuripa auya nani ama yakumbaoi amazamazi iwo gadzisa kuitwa kune zvozvikutenga hanisana mbozvoona kana vanhu vese hapana asinganisa naamweni pana asinganisa naamweni vamwe vanokumbira imba kuti amai ndachikana kuita ndipe hamwe ndikire panzi tokurarama undipa hanisana mbona munhu anokukanyira amweni nokuvatirorichita nokusvipira kuti tu izvi zvoda kuti muende kufamba muzive kuti ndiriipei ini ndiri kuisa mombe 4 ndikuisa ndikusaona zvinhu zviriitika but wakanya wakanyina mwana singaiti nisine mombe dzake 5 oripa zvinhu zvaamai zvaakaita pa5 mombe nembuzi nezvemuno pamusha handisanambo this is my first time ndane makore ndichitonga ndikuwa ndani this is the 50th year right handisandambozoona handisandambozoona ndo first time yangu anotipa mombe nembudzi ukaika kuenda zvinhu zvivendi zvavo zvorevererwa navakura tikuedza kusunungura imi ambobvunza iwo ndiyo murume wamai ava saka takagara kudai so uchiona amai vachitaniswa nokupemba nomukadzi wako unotowo kudii nomukadzi wachigora rokumbongodzera wachigora ina handingakuudze zvekuita nemukadzi wako asi kana ndini iwe unoti kudii
Muroora kwacho ndinokurwara nokuti hakunacho kuti chari kutoparira kuti mwana wakazvara iye achazobhadhara futi izvi mabhadhara kwamuri mamwe achatozobhadhara futi unamazara. Aiwa ngombe 5 idzo dzikuenda kuchikwamaya unozoona kupinda mwana iwe unozoona kasi mhosva da kubhadharwa ndinokuti wobhadhara ndikupa 3 months kuti uise zvinhu zvakaita izvo tikusununguwe iwe zvakwauri semakufungana kuwarira kana kuti ndorovesa kana kuita zvezvikwauri ini ndati nyaida kubhadharwa kana ndobatsira mukadzi wako nokuti mhosva iyi ndiyako ndokatora munhu anobva kumozambiki akazvakwa munhu ani kukura mana apa kufemera mudenga ngakurwara nokurwara avatafuna kutingazisikubati chinosikwa muchiziva vabereki uno todi ane mhosva wokomwana asaina here mukuru takupa tinokupa 1 month mapoto tikupa 1 month unonoaunganidza waenao andizo monyora list yese toatourira nazo 15 chakatoteka amai kana mafuna kufamba mwana wenyu abhatarisha mwana wako abhatarisha move kudai nangazira nemama ndotosvika kukutongai ndotoshaviriwa ndotosvika kukutongai nyange dai mamuchibuda usiku handaigona kukudaira ambuya munobuda taingotsvaga wei kuti kubatei zotoro revamwe vanotaura kuti ayo matikangaisa matikangaisa takona kuti mwana asi kuti mabatwa nevamwe kwete ini kubata inini kuti kugoma mabuda ndozvigona mupinda sende kana vamuchibuda zveshuwa simba muna uyu anopenga anopenga uyu ndi anopenga mani okuone namwe kutaura kuti muromo utanzi ndosungira pamwe papo naiwe chama naina mutiko murumoto Fuga no make a decision about this blessing. Can I want to go to your wood and ask? Can I feel the family? No matter wakati wabindura kasi wazoguma ukaribia zvangu kunyange zvindakabvara zvikuandati kwetoti zvese zvabva kunotono mandiro ndakabva kunotono poto ndaitotenga musono ndafika zvakakundakaona ndingari maviri makuru ndikakuza kwausana asi kuti vakati muswana kudhara kana tikavaremekeza muswana kana kupedza nyaya pachigora aunese kutaurira unotora mamba apedza kutaura ina yapera endai kumba imamai munotsvaga zvataura mumbeina moone list yazvamukufungidzira vakabata yavo mbendai kunoto munokuti munoramba kupaka musonyeka mamwe nhasi endai kunoto kana makasiyana nazvo zvinokuteera imbepa handinei nazviko uyu anogonosara achiri pamai akasizvi kutera kuti hasi akasvikira ende mufundira zvinokubatsira senexis atemu mwana wenyu achema ati makandidzinga mani andapogara ndichipakomiisi kasi masikira angu mani anogona kuzvifira munyika medu kana kuparaiapedza
kana kupara nyongo sokusvika kuti amai kechitatu ndoda kusvika kairi iminani mafungira kuti semwana wenyu mukapa uchairo uchairo pakati chairo ngai madam nakugara kukomaikwanyemeleogara zvidhinga sabu anondipupurira kuti ndakavakaviri kwake akati kutsvage kugara nekuonesa zvidhinga zvebesika izvozvo nezvino zvatatenga tashakunovakavatinonokuita nasabu ane nyaya yanopedzera mamba ane makurukota akanotonga nawo ndizvozvo unogara uchita community service kupoka sabhuku sabhuku ichisunga imeni